dzimwe nguva inorema, mitoro dzimwe nguva inorema, iyi mitoro. Usabandenza tisiya bike mdeni uchingotora yonda unoza abhuya uraya inoita mari. Handiri kuzviona mai watouraya. Mdara nomurai but unozoita mdara musadarona. Yambana unoza mfana yo. Mdara. Mbana mafanga kujima cha kuja kurasa nekusema. Ndokubate nokuraya nipedze nemi no. Mbana unodhera irambi. Apa mbona wangu ndipuketeka hapa? Hapa mbona wangu ndipuketeka? Wari wakuru. Misese. Hai misese. Tiri bozvedu. Ndiniwo ndinonzi Rufu Chimedza Matore. Handichadzipwa namapemhuru. Ndinosvika pandisaka kokwa kuzotora wandinenge ndasarudza. Zvinoti Magamba mbwendene wachechi ndine gona rehwezvo risina anoramba. Pandasvika ndinosiya chivhumba nemisodzi. Imi wapenyu muchandiona. Waripo ndofunga. Handisikuziva. Panapa ndine list yandinayo. List iyi anonzi Aukachoka yachitanga. Ndo zviri kutaurwa nelist yangu. Tatagadzirira kazinda. Amusati magadzirira. Tatagadzirira mdara. Ndo zviri kutaurwa nelist yangu. Ayo iyo ngechimbogara Chimogara chinokupa mvureki. Chimogara mvureki unowazvenyu. Garaipo. Kupe mvureki. Pana inontora kapu. Mapirisi ekuda kishaya kwa. Ndagara ndinayo mdara. Mvura ndiyo iyi. Maita. Mvura ndiyo iyi. Mvura ndiyo iyi situmbori busy zveda. Nakusaidza. Baba ndiyambutse irwizi. Baba ndiyambutse irwizi. Baba ndiyambutse irwizi. Uru rwizi Jordan. Baba ndiyambutse irwizi. Baba ndiyambutse irwizi. Baba ndiyambutse irwizi. Uru rwizi Jordan. Hosanna, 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 Hosanna mambo, Hosanna, Hosanna, Hosanna mambo, Hosanna, Hosanna, Hosanna mambo, Hosanna, Hosanna, makombera, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Koma matorara matomuka. Matomuka rasta. Upedzadza ndibata. Hai. Yangotei kunze kwati kuri kupisa. Kunze kwati kuri kupisa. Wakumana. Ndazofunga iwa hama ndibata bhoa. Hama ndibata bhoa. Handiti muri kuona apa ndakatanga kuti anonzi Aukachoka ndiye ari kutanga kufamba. Saka manje aiwa handa mandibata bhoa kumana. Zvandakuita kapa? Ndakuitangira kudzasi manje uyu munhu ari kudzasi anozari kudzasi. Ndiye akuchinofa manje. Ndiye akuchinofa manje uyu.